pane nhau iri kutsviriridza the ruling party ZANU-PF nhau yana John Paradze yatiri kuona kuti panguva inoi vakomana nana Machakairi vamuudza kuti vakomana veYouth League vapanguva yakaoma, vanhu vachiona kuti these guys ndo vakomana vakukonzeresa kana kuti chaos kana tension pakati pamaZimbabwe leaders. Zambira mashoko anobuda achinyogwa nevakomana vekuzwa vamuudzawo kuti aiwa ndo vakomana vanofambira nhau dzakadai so, aiwa nhau dzematension kana nhau dzecorruption munyika yeZimbabwe. Ndipo subscribe or like or on the bell icon. Tinoenda paini pawo anobuda anyora che the truth is Honorable Machakaira is not factional. Is neither team general nor team 2030. The reshuffle he made was motivated by a certain wave of shock, which is threatening all revolutionary parties. His move was meant to strengthen his party. The man is being caught in between. Anoposta mapictures ake panapa vanoendera mberi vatira mashoko achiti Paradze cannot read or write. Surprisingly, he now respects the constitution he always abuses. How can he challenge his senior? Some hidden hands are behind it. Machakaira is always fighting to distance the Youth League from factionalism. He refused to be used. Now they want him down. Ndio mashoko anobuda chisangura navakomana vekuzwa vatiri kuona kuti aiwa nhau iya inogara ichikotogwa nevanhu vachizama kunge muthe regime kana muthe ruling party aiwa mune unity kana peace. Panapa takuona kuti zvakubhomba zvichibuda neYouth League. Vakomana vakutanga kutungana ikoko vachitanga kuita mareshuffles just because they know kuti aiwa ndo kuri kushandiswa vakomana vari kupusha for 2030. Vakomana vari kuda kuzama kuti aiwa VP panguva yavo yavari kunzi aiwa vasucceeded the leader munyika yeZimbabwe vatadzi kumusucceeda. Hatudze mafunguro enyu matiri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nakomesa section medu, subscribe or like channel on the bell icon.